Sisukuru mwini kupa kupi? Kupa mwini kupa kupi. Kuna chame this time? Muna ziziva kuti muna muna raunde maskane mwore piwa mese zikumana mchipondewa. Mwore inisa sekuru venyu nda kukure gire rai antiti. Sekuru kukumura cha urangani. Mwore iti mwazo gani? Kareba sisukuru. Sisukuru mwazi vanguwa zedu isusu. Taka hirana mapanguwa zekuzekisa lani. Asi mkabane mukumana ayinzi na moi nesu. Na moi nesu yu mukumana ayifari na mumanzi zisinga ite. Disoka. Asi mukumana uyu akatiri mwezuwa makuseni. Babeliki wakafa vakandisi yandijiri karushama. Katingwa pamba kugara musango zvandoda ndinoshaya. Namoi nesu namone manga zvisiyane. Namoi nesu kuimba kutaya zvibatane. Naimi embe kunyana ndichishaya ini. Ndoponera kupi kana muraini. Vanga vakutondiziva ndiri weka inyi chandakatadza I don't know. Pamwe ndakasikirwa kungova wenamo. Ndiri wandiri saire gondo. Ndaingoti ngirozi chipura nepano. Karangarira koreria ranga muripo amai suvaria mama ramakatisiya amai makatisiya tichichema misodziyo shaya nopukuta Kanandadana mama, dairai, kana muchindida mama, dairai, ininda shevedzera, dairai, shamuri kure kure, mama, ndoda munditauri.